tasvika tadzoka manje tadzoka hanza ndasvika nekumba ipapa ndiri kungombeya munongozivawo ndasati ndasvika kumba ipapa ndiri kungoita kungombeya jaiko uyai pano isusu toda vanhu vanoswatanura nyanya toda madzvinyangwe mazimpuya asinganyari pasi nemazimpuya anoswera achidedzera kuswera kutsomana nemwana kureva kuti ivo chaivo kutotsvaga content unonyatsoona kuti mazichembere aya haachisina content yavatowana kamwana ikako ndokava kungokwira vachimanya nako kutsvaga kudei vaita mari avachina zvimwe zvinovapa mari nanhasi ndichiri murodhi asi andatsuka nekumba kwacho ndatirega inimboibaya murima imomo pamame munhu ndatirega iningoibayira murima imomo todii tingoibayira murima imomo zvipere tibve tangoziva kuti ndo madhiri aripo tingoziva kuti murima imomo ndo zviripo taneta nemazichembere anopa stress kuvana unoshaya konti ukaona wakuita content nemwana chiziva kuti wakundikana ziva kuti wakundikana kana uchiona kuti ungotsoma kuita content nemwana chete zvimwe ndezvipi zvavanogona ndezvipi zvamunokwanisa kukora mikoti ningakazo because chamuri kunyanya kumvavarira pavana chimajembere anonhwa mukosho anonhwa mata asingagezi namatinji nekugeza haana atopa live ari kukwera achisumudza nyini mabuya anokwera achisumudza nyini kukwera achidiscuss nezvemwana mudokodoko iyo kurova kuti wapererwa uchina chekuita kuteta musangano chamunorengera munhu unotoshaya kuti chakambonyanya kubva papi chaipo ndepapi pachakabva chamunonyanya kuvengera munhu kusvika paextend yekuti unochivhura live imi mari yefacebook yamunodai musafungidzira kuti inouya zvekuti unofanira kudedzera kana kuti uonekwe nevanhu kuti uri kuvhura malive too much every day uchisumudza nyini uchisumudza kushure kwakapushigwa mutsete dzamatuzvi kushure kwakaputigwa masadza emporo ndoko unokwera uchikwera uchipitsuka nekugeza mata hauna mata iri kuchururuka ropa izvezvi ningwana mwana uya siyailana kuzoitawo here mazamu inengati mazizamu aya mazivisa akaramba kuibva akaorera pashuru roiwo Patricia chigochokocho hameno robva nekujokochera kupi rine mazizamu ingati mashamba akaora akatsikwa nejombo goritoto kwera uchikwerera ndo zvamunokwerera chete zvekungotsvaga content yemwana asinei nemi kana akasenda manudhuru ndako here nayo chemperewe mbuti yanzwa nekusvigwa muzvishavane mbuti yanzwa nekusvigwa namahwindi muzvifyavane nayo jeki yemwana ndo yaunoona ichiri fresh yako yaora uri kurwadziwa nei uri kurwadziwa nayo yako yaora Patricia chokocho oya panapona kuda kupa vanhu pressure neyekuti mari kuwirirana nezigetiketiro zigeteketero risina structure rematako anenge mbavhu yekiti ndo hamunoda kuuya panapa moda kuuya kuzofungidzira kuti sometimes imi ndimunogona kutaura nyaya dzemwana ndimunogona kutaura kana makavengamura taurai ndorova live murimamu hanana basa nalo asi andasvika kumba ndichiri ngofamba handiri unochienda kumba wani kusvigwa Patricia cheke muzvishavano nevanhu vanoshanda mumaini but anoda kumanyira rake beche rine mhopo rine mbare dzakachenerwa kuita beche rine matinji ane mbare then you bring yourself kuda kuya kuzotsvaga nezvekapeche kemwana kapeche kemwana katukutuku kachiri kunhwa weti tapauna pane nyaya yenyu kuti nyaya yenyu haisi pakamwanako nyaya yenyu iri pana mai vacho toriziva ndo pamuri kutageta ndo pamuri kuti takubata nzonyo
sure kuna matinja akasondorwa ane svondo, sure wakapushigwa matuzvi netsete, sichekechera rine mazitama ingati tarira structure yacho ingati zidhori rakaumbwa nobva ranogadzikwa munda richidzinga makungu. Haridakera nestructure ingati zihudhuna mutuna, zihomo sapiens, zihomo habilis, zisupa chimpanzi, tukumbo twakaita kuonda kudai. Ito zidumbu nobva raita zichocho tengi kutange bhiza riya ranyengwa nedhongi. Rapedza ipapo rita mazizamu ingati rakamwiwa nezvitokoroshi nezvidhoma kwamutoko. Ndoroda kuuya panapa, roda kuda kuzama kuda kuti kwa isusu tinogona tinofixa. What are you fixing? Fixai vana venyu nenzonyo dzenyu nemporo dzenyu dzamunokwira muchisvigwa nazvo kumakorokosa. Ndatikana tichipedza adopedzerana weekend ino ai tiri kurara pano. Kana mada kuti tiwirirane siyana inamura nevana vake, itaizve vana venyu vane kwashoka, spirit kwashoka. Vana vane misoro bhangu, kuita matumbu zenene, kuita mikosho yakavora, kuita zvana zvinoita matako nemadziwa, but muda kutarisa nevamwe vanochena, vanopfeka lebo, vanopfeka zvinodhura, ndo vamuda kukora muchiti shure kune mbare davopishika mikoshoku. Munhu ane kwashi akura, riya Rose Patricia Jack rine kwashi rakura so. Unoona tukumbo ingati katsono kakanyura muntove, wopedza ipapo una tugaro ingati akarohwa nemupinyi. Tugaro ingati akarohwa nemupinyi. Wona mazizama acho nobva arembera kudai wangati akamwiwa nezvitokorochi nezvidhoma zvekwamutoko. Rapedza ipapo roita zidumbu ingati rine mauta sachivharo. Kubeche rinenge rakaita sei kana munhu ane structure inenge dzetse inenge datya, kubeche rinenge rakadi. Muda kuswera muchiona tumapotable tumapeche twevana tuchiri kunhuhwa weti, ndokuti wamuda kupera muchiona muchidiscassa pamalive. Kana makaroyerwa ndamukurwa nemagorogoza enyu, musvirwe stereki mushabhani. Kana masvigwa pamuchadamburwa beche iroro nebhidha kana kudamburwa nebhemba, ndo pamuchatangira kuona kuti varume can kill. Mazimbuya epi, mazisekuru mazimbuya, mavana nefesi ingati goritoto, fesi ingati vari kuenda vachiuya. Dai akanaka mazuvanhu acho bheta. Kwana achifichuka ingati akanaka, izvo mazimputu zvawo, mazidzetse mamwe mazigongo mutoto, mazimukongonyini anenge achingokwera achifichuka. Dai makanaka akamuri special. Zvavainofurira mporo kunjanji, aikukwera achikuteerera indiani muri vadiki. Mainofurira mporo kunjanji uku. Nasi mauda kuona vana vadiki vasina zera nemi, uyai kwatiri isusu tikupe nyoro. Kwera muchidiscassa nezvevana, mambuya asinganyari, mazimbuya epakona, mazichembere ane mazamu ingati patapata, ingati izenge ratsikwa nejongosi, kuti mazizamu akaita tsapata, kuti uti irume, kuti uti hadzi, hauri hwisisi, kuti uti riri kuenda, kuti uti riri kudzoka, hauri hwisisi. Riri rakaita kuti mvuo kudaiwo rakamisa mhata ingati rakakuyiwa nedovi kumukosho. Ingati rakamisa kumisa mhata kuti odiscassa kuti ungana kana makavengamura munopa mama gore rino ndichaibaya live January to December. Kusvika mati sorry, indoda mese, inini ndoda mese, ndonzi one man one condom, regai vana. Kana makavenga maya zvekuti nevana mofana kuvavenga, vanokwana papi.
Ndozokwera zvichikupiri kukidzai pikudzai mukaravira mari yeFacebook mofungidzira stereki majongos eFacebook kungoravira kuiravira. Imporongani dzakakusvirai mapecha adhamba asvotoka nevarume vachakudei makwera muchingofichuka kupedzera shungu pasocial media. Ndiani anoda mambuya akadzonyoka nzonyoka nemhino ingati nzonyo yahwinti? Ndiani anoda mazimpuya ingati mazidzamba rafuta mamwe mazinu asina direction? Nguva yenyu yakadarika makatadza kushandisa umhandara. Mangosvirwa nemastreet kid, mangosvirwa nemachembere, mangosvirwa nevanhu vasina basa. Because beche ronhuhwa, varume vakanaka vacharide. Makuva muchipedzera shungu pasocial media, muchipedzera shungu iwewe jekechera. Iwewe jekecha. Newe Ketty Masomera, mhata dzenyu dzakasonwa nemutsunda webhutsu yahwinti. If you want to try. We go by nature. Isinoenda nekurikurira ikoko kunorira ikoko. Imuchituka mara hakuna munhu ari straight panyika panapa. Waimgira kuzviita manhu makai wangwara too much. Munecha muinacho chinoverengwa panyika. Zvamunongogurira wani, zvamunongotambura wani. Kutengesa mhata handikuda kutsvaga shuga. Kutengesa mhata nemukosho handikuda kutsvaga ufu. Kutengesa midhidhi yenyu yaora yoyo haichina achasvira makusvigwa nechembere. Handikuda kutsvaga ufu kuti mudye mba. Social media isipo yekuti inotokupai tumasensi maakuita necontent nevana vamwe vanhu. Kana makavenga maititi vange maititi, musapinda kuvana vamaititi vanokwana papi. Mapecha yenyu zvaanokwana majombo nezvaanokwana mabhutsu dzemasapuku akambotaura izvozvo ndiani? Kundwa nemwana ari virgin. Mauda kuya panapa muchikoshesa zvinhu zvina nebasa rese. Kukundwa nemwana ari virgin. Mwana akagona kuzvichengetedza, mwana akagona kuita zvese palife yake. Nhasi ndiye amakurwadzwa naye nekuti yenyu mapecha adhamba. Hapana achaada. Machembere akasonwa mudhidhi newaya. Damokakata munobvisa mitsunda yakasonwa mhata uku. Vanhu vachazivi kuti mukosho nebeche ndezvipi. Zvafanana saamakomba. Vanhu vanofamba vachisura ngubhani. Nyini dzakaora. Nyini dzakaora kutoona content nevana vevamwe vanhu. Munonisamwisa mani. Ndozvo ndaita ndita genesi mimi. Iro jekecha rodzi jekecha iro. Royani kwerori nestructure ingati dzetse rasvirwa mukosho nehove. Royani kwerori. Hanzo Patricia Jack. Riro ndiamoritarira ingati rikutomwa maragadu mapirisi emapenzi. Rodomwa maragadu zvaro rine zvijehovha ndouyoko. Roda kufa. Tamatama ingati injini yechimutututu. Rakuda kufa rane majehovha ndouyoko matama. Kunhuwa mhata, kunhuwa kudyiwa tsete dzokuda kuuya muchisurira panapa neuya kuti muruda mari kuti kwaita bhadhagwa nasuka. Atakai kana makavengana maititi, atakanai namaititi siyanai nevana. Vana movadii. Makambomuona imimi Fifi achiuya kudzimba dzenyu. Makambomuona paFacebook. Makamboona achikomenda paFacebook. Makamboya achiona palife yenyu. Nasi ndiwo maura kuti sikasika naye because chamuri kuda ndimai. Mhata dzenyu dzakaora. Mwadi kusoneswa matinji nemabhandeji. Mwoda kuya panapa muda kufostera. Chii chamuda kufostera panapa? Nda munotsvaka content yenyu kwa munotsvakawo. Musarangotsvaka content zvimwe zvinhu zvisina nebasa rose. Don't ever think kuti kana makakundikana kumhuri yenyu kana iri yemapenzi. Musafungidzira kuti mhuri dzese dzine mapenzi. Iri kwangu ndiri benzi 1 kumhuri. Hazvo kuti mhuri yekwangu yese mapenzi mani matime.
Kana muri yese yakatanda botso, muri yese kana chiri pangosi chipengera pa social media, don't pengera kumuridza vamwe vanhu mhani vana mukosho. Meso engati idusira rohwa nemutsvairo. Chihamti dhamuti zvachona chakaita usana Patricia Jack unotaura chii? Uchinzi vanhu vacho vakanakirana na Fifi, hapana kana kanakirana nemwana uyowe. Vana venyu vakatonzi varoora Fifi, vanenge vachitoti at least varoora to the rich family. Munonofara. Ndiani vakanakirana kumhuri kwenyu kubva kuzvizukuru zvazvizukuru nanambuya vakafa gore ragochanembi akanakirana na Fifi ndiani? Iwe Ketty Masomera newe Jekecha ndeupi akanakirana nemwana uyo? That is why you feel sad. That is why muchirwadziwa, because you know kuti kamwana kamhenya kakazvarwa nguva iripo. Kwenyu tikuwana zvatinofamba chidonha madziwa namasiriri tichingoti mwe ndiani akambokutaura nezvazvo? Sei vanova mwana? Isa hatidi kusvika kuvana venyu because we are not here to speak about vana. But kana tibwana kuti fostera kuti skeko togona kupasvika manje mukatsoona kuti ya rume rakajamuka roiz one man one condolences. Kata mhata dzine mamota dzinoda kusvinwa urwa indai kuparire nyatwa ko munosvinwa makonkwa aora afungwa nemporo dzakasiyana siyana. Ingani mporo dzamakapinda kudzakapinda kwa munhu mona kuti sika nezvana zvichiri kunhuwa wete zvichiri kunhuwa mutundo. Zvoda unobatsirwa zvotodya kutanzira zvototi mbuya makadii. Mona kumwera muchiti kwai toda kuunganidza mari yekutenga dzimba nemota nevana vevamwe vanhu. Kana wakavenga maititi venga maititi siyana nevana vake. That's none of your business. Taurai venyu kana muchida kutuka vana tukai venyu sezvo majaira ngotukana mhuri yose vana Ketty Masomera. Takakunyararira to an extent yekuti takakurespectai but hamusina kurespectwa vana Ketty. Hamudi kurespectwa. Maikakata matinji pamainstagram ndiani asingazivi kuti Ketty waikakatira matinji palive uchitsvaka mbiri uchitsvaka content. Ndiani asingazivi kuti waikakata matinji pamhata iwe uchitsvaka mbiri kutsvaka content. Haubvi palive kutsvaka mari yeupfu, haubvi palive kutsvaka mari yesadza rombe rotamburira muisland. Kweta wairire kuzvishava nerinoita kunge rakasvigwa nenhingiki nehure kure renyingoti gwakwa ingati kana richifamba richifamba richitsura ngubhani abu rekuzvishava nero Patricia Jack. Kavhaira chicha unovhaira nacho. Vana Fifi vacho munokwera muchivhurira malive vanopishika nematishu matuply imopishika namaguri nezvitanda nehukwa muchichekwa mukosho. Takuya panapa kuzoratidzira panapa kuda munondiponesa inini manje haiperi. Novhura live 24/7. Kana mada tochifamba tochimhanya, kana mada tochifamba tochimhanya. Taurai nezvevana venyu zvamakazvara wani. Asina vana ndiani panapa? Asina vana ndiani zvamunokwera muchivhura malive? Asina mwana ndiani kona iwe Patricia? Asina vana ndiani kona iwe Ketty iwe? Zvamune zvana zvenyu gore mwana zvamaivhura nyini muchikakata makumbo muchivhura matinji aikufostera ndiani kuti zvarai? Kana uri mai vakarwadziwa nemimba, why uchizoda kuti mumwe munhu akarwadziwa nemimba arwadziwe futi? Muri mata man. Muri mata mino ngedushi rasabhuku. Muri mata. Nonofamba chinhu ngubhani becheresi razara mweya kuzara pressure ngerakapomberwa. Nenye mporo dzopinda mporo after mporo
Hautazivi kuti buri rekumama naro nderipi. Kwafanana yose yangongubhani mkosho waboka waburi kudai. Mbuto yaboka yaburi kudai. Famba mchiti ukagara pawagara unenge uchinhuhwa uchingosura bhuu uchingosura bhuu pawafamba pesa bhuu satanyina ashure kuna matuzi kune nyini dzakapolishiwa akuonerwa nature muda kuonerwa nacho chii chamunoda kukwera mchitaura vana vamwana munofukidzira kuti ari pana pawesana mwana kana mchitaura zvese zvese kuti you protect kids mune mchinyinura mikosho muchibudisa mapeche. What are you? The chipi chaunoda kuratidza isi tototuka chaizvo tichitaura zvinonyasira but hausati wamboona mporo yacho yajonzi mabudisi mporo yangu pose pose yangu ndikadaya nemukadzi yangu ndikadaya nebhepiri kandizoa kuti nditomerewo mporo yeyi autumirwa kana wadumirwa kuti uda kubonyora naye satanyoko. Godoi ndamunozunza madzakatiri enyu ndamozunza mapeche enyu muzunze weti dzenyu vanhu vasingazivi mapendiliner vanhu vanopfeka mazipendi ziparashuti vanhu vasingazivi kuti chiziparashuti zingatirira kubhururuka mazadza dama kwera makapfeka mazadza dama oya kuya pana vamizoonerwa muchikukwidza nevana vanoziva how to wear things. Ndiani anopfekerana napanapa na Fifi mazimpuya ose ana Patricia Jeke vese nana Ketty Masomera. Ndiani anopfekerana naye pano. Tisingatauri zvekupfeka alright handei kukunaka face wise nepa skin wise. Unoiziva fairly glow wokunogadzira munhu sei. Ungaitenga ione kuvenga kwakaita muridzi wayo. Ungaitenga ione godo raunaro. Nyango poison munoisira vanhu. Kwera mchitsvakana nemanudzi ezvana zvidoko indiburisai dzenyu mhata idzo dzakaora idzo vanhu vakwere vachiita content burisai mhata dzenyu dzakaora muri vaviri idzo matuzi emhata muona kuti pana anotaura nezvadzo here tikwere tasevesewa titadze udya nechikafu nematuzi emhata iwo. But you are here to come muchitsvaka manudzi ezvana zvitoko ndeupi munhu wamavo imimi pamaikakata matinje kana uri hure pana nokutera hapana nebasa nekuti nyange ukaburitsa mapeche ako ukananika beche rako dai hatimbotauri nezvaro izvo rinei beche rako rakasotoka unge rakikibhadhasi pese risina direction rinongofungwa nemporo dzose rabva nepana Nigeria raenda kuGhana raenda kuGokwe raenda kuChifu hero beche riya iro ona iro rakuku kumpandawana ona iro beche riya rakuChimoyo beche iro batai beche raKetty Masomera ona iro bata iro beche iro rakusvika Gokwe raChifu ona iwo maiwe beche iro rakuChinhoi rakuKaroi rapinda makazangarare ona ibeche iro batai becheiro svika kurambwa nemunhu kusvika kurambwa nebeche rako kutiza pamunhu rataiwa mandinyanyira ngenduwe every 2 minutes mandikwirisa every 2 minutes mandikwirisa nonga ndiani anokwira achitaura nezvematuzi akada. Zisatani zinja tropasi ziPatricia Jeke rinongoganhira kuda kuti ange rinoziva kutsvaga guhwa too much. Amuchiziva kutsvaga guhwa tsvagai makuhwa ane weight ane kadhati kwete makuhwa evana vadiki vamunoziva kuti havana zvavanokuitai. Kana wana Patricia Jeke yaudhonzane naTom Jones inde kuruma madinji 1 rasara mfana ndikamhanya naro mubare yose kusvika kumatapi. Amangwani akwa epete kwe ukoshonyo kwe miankungunyana washa ina kuruma meshe kulobuna nalo mkoba matapi kumtapa kumkoba kweru ndakamanya nalo kumakokova fika napana ngilifake efiriji nilifrize ngunikeze lona usuze umsuzo weviki lonke. Ngazi kahle wena sadlala wafana wami
muchiri kutamba nelife. Tsvagai mari zvakanaka pasocial media. Tsvagai mari musha musiyane nevana. I once told you, ndataura nezvazvo masikati. Ndikati guys, ngatisiyanei nevabereki. Ngatitukanei ferre. Ngatisiyanei nevana. Ngatisiyanei neveukama vasingazivi Facebook. Hauna kuvhurira Facebook kuzotukisa hama neshamwari man. Satan. Injanyamazana. Mukano makazvarira chidepo. Patricia Jeki tanga wadya chikafu chiri enough. Wozouya pa social media then you talk to us. Kana uchiri nekwashi Patricia Jeki, don't bring yourself here. Ungati mporo kana ukakusvira every day unosimba. Unati ukasvikwa nemporo every day unosimba. Ene wakuita kunga mzerere champaki. Tukumbwe ngati mutswinyarinya. Tutakwe ngati kwakarohwa nempinyi wempeso. Wakawira mukati kudaiso. Dumbu ijojo tengi ngati jojo tengi raskoti wekumabvuku. Zamu rakarempera ngati rakamwiwa nezvitokoroshi. Ngati rakamwiwa nezvidhoma. Kumeso kwacho tarira zvijehovha ndouyoko. Matama arempera. Nakuyazofira pa Facebook matamani. Nazoiti Tom Jones wakanduka ndikafira pano. 99. Ndokuda one by one wafana. No one can defeat me. Ngoda muna anataka inini one by one ferre 99 takatarisana handei ngati atakane kana wida kuvhisa hembe bvisa kana wida kupukuta ziya pukuta kana wida kumwa doro imwa kana wida kunwa mvura imwa akatonamana ferre pasina kubatirana vana kana vabereki ndopaona kuti havatuki mani vana matava avana mbiri nezvitukwa makongo mtoto akavhare kwatiriso mikongo nyini yakavhare kwatiriso creativity yezvituko mukwarira kutuka vana unongedza kuti tinovhunduka kutuka vana kwamunoita izvo kushaya content kushaya pekupinda kushaya content. Thanks everybody. I love my titi zvekutodaro. Kana mada kuti phone ndi imedze inoi kana mada kuti phone ndi imamira ndi flash muonere live kumasuweji bata maititine muri apo ndomira naye nyango mukatano penga murumoyo murumoyo ndiri murume but ndiri one man one condom anomira ari one andidi munhu I owe one munhu tivhunduki mhata izvo vanhu vakakundikana kupolisha mikosho, vanhu vakakundikana kugeza, vanhu vanokundikana unozora mafuta pamusoro pesvina ziPatricia Jeki. Kana rise Diss Ketty Masomera totauri rongoswera pa life, rongoswera richingo pa life, harina zvimwe zvarinokwanisa. Uchisha uinacho naiwe Ketty. Ibaza wairadza vanhu dzefeki dzamabhururu ndidemba kuZimbabwe unemba wakaona kupi mhata iwe ndoimba dzamunokora muchitukira vanhu kuti mutenge muchikwera muchituka vana vadiki kuti mutenge. I feel sorry for you. I feel sorry for you. Leave my titi nemhuri yavo. Enough is enough. Mukadzi uyanzwa vedue. Women away. Muno ataka vedue. Mugo ataka. Mugodi. But anangangodedzera kuti fairly glow. Uyamutenge fairly glow. Uyamutenge ma t-shirt. Uyamutenge ma bra. Rimwe harina kana ne bra izvezvi. Patricia Jeki kana akaenda kumwedzi anoisa zvidhende zvejini. Ndamopiwa mapedzi uku. Ndamopiwa mapedzi da ana chibhepi honde.
Hanzi mapedzi for free na ana chipepi onde. Kwede kupeta chidhende chejini. Woisa pambutu kana uri mwedzi pa. Pano pari kunaka. Pano pari kudaka wedu, pano pari kudaka. Pano pari kudaka. Pari kudaka. Munaleza chidhende chejini kumbutu ari kumwe. Dia chiri kukwizana zvana. Chidhende chejini. Dambura chidhende chejini kudai Patricia Jack agondonyera kumhata. Ndochandondonyera achipishika nopishika namashizha emugwavha kana kupishika nesora riara remunda. Ndorano kana chinoitishwa hachizivi zimunhu akakurira kumachonyonyo. Kazira Facebook pamusoro. Kuyazozira Facebook pamusoro kudai. Kuzira Facebook pamusoro.